vana vamanana vaitinochema kana tiri murima. Zvino pakavhurwa bhasikiti, pakavhurwa chiedza chikapinda. Can I tell you about Jesus Christ? He is the light. Ndinofarira kereke yakandire rinoti Mwari muri zuva redu. Ndiyewo kuti kana zvavhurwa so, kana zuva handiri kunzvereni, ndokubva zuva rapinda, mwana ndokusimudzwa nemwanasikana waFarao. Zvikanzi uyu wakanaka handingaurayi. Ndakumbira Mwari manheru wano kuti kana kuine bere ratumwa rabva kukingdom yepadhevho richiuya pauri rabuda masiriri, rinokurinda seshumba dzakarinda mukoma Dhani. Dhani wakarindwa neshumba dzaifanira kumudya. Zvakapoitika kupi? Zvakaitika kuna Numbers chapter 22. Tikati dzikei naye takuinda kuna verse 20 verse 21. Balamu unoti wakagara padhongi rake achienda kuda kunokesa vana vaMwari. Ngirozi inomira nemunondo. Ndokubva dhongi raona ngirozi. Muprofita wakanga akadzima asingaoni, achiti haregai ndimuroye kwaari ikoko kwamutani. Achiti haina, handina basa naye, ndinogara bere rangu. Achiti handina basa naye, ndinotumira zizi rangu. Zvino Mwari wakatuma mweya wakanga uri stubborn. Mweya westubbornness ndobva wabata dhongi raBhalamu rikabva ratanga kumutsikirira kumadziro so. Ndokubva ratanga kutaura dhongi rikati, nhaiwe muprofita unoenda neni kunoparadza vana vaMwari. Asi Mwari wati enda unovakomborera. Ndo yakatanga kuitika panguva iyoyo. Wakazviziva mwanasikana waFarao kuti ndo vanhu vakanzi nababa vangu vaurayiwe, asi ndakumutora. Ndine here ari kuni ndakuda Mwari so anoti vanokuvenga ndo vanokupidza basa, anoti vakakumaka ndo vanokureverera. You devil of food poisoning in my dream. I say, begin to command them out. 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 Command them out. Command them out. Watch up, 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 watch up. Nakuraira moto, wakatsika moto, nakuraira moto, nakuraira moto, all over. Visa because I got this right now. Right now. Sweet